Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Iko zvino zvimuri yeZimbabwe ndiri kutambira mashoko anosiririsa. This is bad news kwamuri imimi muri yeZimbabwe. Ndiri kunzwa kuti zvoni Linda Masarire ari kunzi ashaya. But vanhu vari kubuditsa nyaya iyoyi kwandasangana nayo ndichitanga kuzonyatsodzifambira ndichida kunyatsoona kuti what exactly is going on. Pana nonzi Martin Chauke on Facebook ndiye atanga nenyaya yacho achiti zvoni we are deeply saddened to report that lead president Linda Masarire has departed. She died peacefully while asleep. Rest in peace Linda. Ndo mashoko ari kutenderera ari panapa. Vamwewo zvevo vese muma social media vazotiranga uzoposta zvakasiyana-siyana zvine zvakuitika, but inini ndangofollowa pane root, pane munhu anenge anyatsouya nenyaya munhu azvitaura kuti chi munhu ashaya. Handiti izvozvo zvinova zvinhu zviri very important kuti tinge tichiziva. But Linda panguva yese yanga asipo asiri kubatikira muma social media. But nezuro there was a letter yaitenderera inova iyo last comment yake ndakaona yakaisa kune iya inonzi Change Radio. Paitaurwa zvichinzvo ni Joseph Kalimbe blocked from contesting as independent candidate as is the Electoral Commission of Zambia statement rejecting his nomination. Ndio yange kanzi Dear Joseph Kalimbe, I regret to inform you that in accordance with Regulation 18 of the Electoral General Regulations 2016, I have determined that you have not been validly nominated for the forthcoming National Assembly election in this constituency. The reasons for my determination is as follow. Nomination not lodged within prescribed period. Iyo ndobva azopindurwa hake achipindurwa zvake nehasha dzake zvinova izvo zvakazoita kuti Linda aite se azobudikira achikomendawo achitoseka achiti wavharirwa panze kane regime yakainde ichilema yawaivhurikira yanzi yawainditukira yawainditukira iye hake spelling akazoti yawaindirukira, but yes yawainditukira. That was the last comment from Linda Masarire. Ndo yatakapedzera kuona achiposta ipo zvino ndo patakungumuka chingonzwa wanze munhu akusina. Vamwewo zvavo vakawanda vazotangawo kuiripota the way vanga vachida, vamwe vachiti my sources, but nyaya dzekuzonzi my sources dzinonetsa. Indangoti ndingonanga straight to the point. If you go on social media, it's now everywhere, it's now breaking news dziri kungotaurika tisingazive kuti nyaya dzacho ndedzichokwadi here zvakamira sei. But I'm sure kuti kana iye Linda wacho achiri mupenyu achapindura ega, achazvipindurira because munhu unoziva kuti Linda asi munhu wekuti anongonongoitirwa zvinhu izvozvo obva aramba akanyarara. Ndokutendai zvakanyanya muri yeZimbabwe nekubatikira nekuteerera ma-updates kwamunoita pachannel ineyi. Ndimi Matiisa pamusoro masimudzira chivhitivhiti chenyu kuitira kuti nyaya dzese dzamunenge muchingoda kungonzwa without fear or favor tinongoya tichingodzijekesa tichingobuda pachena zvisina kutenderera mukati. Asi ndisati ndaendawo zvangu, ndisandisenzise munhu apedza basa kudhara. Regadza ndiva ndangokuzivisa maZimbabweans ese zvawo vari munyika yeSouth Africa ine vari kuda kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa ma-FNB business accounts vasina ma-work permits kana ma-study permits. Ndiri kuti mazuva ano zvave nyore zvave easy. Pane company iyo inonzi Education Research inova company inotungamirirwa neavo vanonzi Mukoma Owen. Ndidzo shasha kana uchida kuregisterwa company usina permit muSouth Africa muno, bata company iyo inonzi Education Research. Uchida FNB business account bata Education Research. Ndo vanhu vacho vanokuitira zvinhu zvacho inongoya iri kombo zvakabatana. Saka tiri kuti no work permit, no problem. Education Research is the solution. Vari nationwide. Namba idzodzo ukangodzidaila chete zvinhu zvako zvatoita.